Kutsake zvaita uri muno. Yes, unobvunza izvo zvomba mangwereyo. Ko uri kubva kupi? Azvinenewe zvakundibvunza ndiri kubva kupi. Ndati uri kubva kupi? Kubva kwamanino wangu. Kwamanino wako kupi? Ndo achida kunyepa iyo. Ndiwafonere izvozvo. Hauzonditenga chidhori chako chako. Wafonera chii chacho? Saka arikungana hanzi zvazo asara uchiitika muno here. Zvikuitika zvei? Masara muchiita sichina shumba muno. Shumba kangouyawo zvake. Ndobva zvaita se? Hapana, akazotanga kutaura zvokuti anziyana natina cheBharanzi reita nezvangu. Ndo asara ichiitika muno. Asi afoni yangu ichirekodha ndati zvizi asara uchiitika zviudze zvese. Zvipi zvacho idzafungwa dzako Tinashe, kana wakasiya foni yako ichirekodha ndizvo hazvo, but inini hapana zvandakati ndakangonyengwawo zvangu ini. Sada uzijustify zina basa uri uzinzwa. Sada uzijustify zina basa uchabuda muno uende murume wako una shumba ende ya murume wako uri uzinzwisa. Kuzobuda muno msha. Handisi kuzobuda muno ndine nhumbu yako. Ndokuchitrasta seko chimwana icho chabva iwe usingana kutsika maso usina kugarisika.